Zvekuchena kwangu makachena zvino maitira mukatangu amaita kunge munhu anopenga makakwana manje. Ndine size newe here chikomana? Iye mukutoona kuti handina size naye. Zvino chiregai kudaro mukwana. Zvinotaurira zvapinda. Zvenyu vegurundi tinoita sei? Tinoita sei? Tobva uyube. Muchiona kuchena kudai ube solutions. Inoita ma salary based kana ma right. Salary based loans. Alright. Tinopa ma loans ma salary ma asset based ano sangasira salary advance payday monthly ne asset based loans. Tinowana kamwe muHarare Bulawayo Mutare Masvingo Nyanga Bindura neGweru. So far Saka zvekuti chero ndikatodai akawanda munonyuno. Tinopa as long as muri munhu wekuti tinokwanisa kuzova tinowo mari do tinoiwana apa. Nyawa yawa ni makabani zao. Ayo, masalari zi tunotopa. Working capital is masalari based. Microfinancing. And it's one look, it's reflexible. Ayo, saka chulungo chincha kana kamkwasha. Chulungo chincha. Chida kuwa kawa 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 ndufunga wangwana. Ayo, chua, ndufunga uyangaru. Zemu bendini chua. Wangwani siwa. Wangwani siwa kwa. Mayamba sa mkwasha. Ayo, regaiti zona mtitunga kubacha ipa. Pane namba ila? Number three.